Ini ndakaendawo pamoza apo ndanzwa kuti kuna sekuru vanobatsira chose pamatambudziko ose zvawo. Ndini uyo svikei pana sekuru vaye, wanike sekuru varipo zvavo pamba. Aiwa, ndakatambirwa zvakanaka chose. Takagara ndokuchivaudza nhaurwa yandainge ndafambira rwendo rwangu kubva kuZimbabwe. Sekuru, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndinodawo kubatsirwa kuti bhizimisi rangu rekutengesa mbatya rifambe. Sekuru vakaseka zvavo ndokuti pawasvika pano matambudziko ose anopera. Rako iri kwandiri ndiwo andinoti masmalls chaiwo chaiwo. Zvichireva kuti zvidoko-doko izvi. Ndakangoti nechemumwoyo zvangu zvaita. Sekuru vakanditi, unoona jongwe rangu dema iri rirapo iro. Ndikati hongu. Zvikanzi ndichakusha tsanga dzechibagi. Apa rikadya 5 zvinoreva kuti uchararama makore 5 uri mumari, bhizimisi richifamba zvakanaka. Rikadyawo 10 uchararama kwemakore 10 chete uri mumari yakanaka chaizvo. Asi makore achipera iwayo unobva wafa zvako. Ini ndikati ndinobvuma sekuru. Dambudziko manje jongwe rakanonga tsanga 3 chete. Apa rino ndiro gore rekupedzisira kurarama. Hama, ndibatsireiwo kana kuina anogona kuwedzera mamwe makore. Tinokumbirawo mundibatsirewo. Ndakazviita zvinhu izvi ndiri pakufunga kutsvaga mari chete.